muchinjikwa wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese, petwa nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumabvute awo, petwa nemuchinjikwa wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese, petwa nemuchinjiko ndoimba dakara ndizosvika mhiri yokwerwizi, petwa nemuchinjikwa wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese, petwa nemuchinjikwa wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese, ndipo panozorora moyo wangu wese, ndipo panozorora moyo wangu wese. Kazi wana wa Mwari, tine mufaro kusangana zvekare apo tiri kutarisa mukati meshoko raMwari, nemhaka yekuti shoko rinoti iro muchaziva zvokwadi, zvokwadi nokusunungurai. Kana yanga iri John chapter 4 verse 23 inoti iyo nguva inouya nazvino yatovapo yekuti avo vanonamata Baba vavanamate mweya nemuzvokwadi, nekuti Baba vanotsvaka vakadai kuzovanamata. Chapter 17 verse 17 inoti muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Ndine kuvimba nekutenda kuti muzvivhitivhiti matiri kudai kushandisa maYouTube nemaFacebook, imomu uri kusangana nezvidzidzo, usanyanye kunakirwa nekumeso kwevanhu, nakirwa nekuti wadzidza kuti kudii. Upenyu hwekuponeswa umhandara utambwika iri, nekuti kana Mwari achikupa mukana wekuteerera vhangeri, haana paachazodzokoroti chenda zvaunonzwa. Iro Bhaibheri rakangonyorwa kamwe chete, hazvina kuzodzokorogwa. Saka Mwari anofanira kutaura newe kamwe, iwe uchizvinzwa kairi. Nhasi tine nyaya yakasimba yaunoita zvakanaka kana uchiriteerera. Toda kuti tidzidze tese mubhuku ravaHebheru. Bhuku ravaHebheru riri kuNew Testament. Wadarika vana mabasa avapostori netsamba zhinji, unosvika kubhuku ravaHebheru. Bhuku raHebheru rakanyoregwa zvinhu zviviri kana zvitatu. Number 1, rakanyoregwa kutsanangura kuti Jesu ndiani. Number 2, rakanyoregwa kutsanangura basa raJesu after muchinjiko. Number 3, rakanyoregwa kutsanangura kubudirira kwazvo kwemuchinjiko nebasa raKristu kune vanotenda. Kune chapter yakadedicatedwa, vamwe vanotoiti the chapter of the heroes of faith, chapter 11, yakanyoregwa izvozvo kuti inarete vanhu vakaratidza kuti kutenda kuna Mwari kunoshanda, kunobudirira, zvichinyoregwa kuti iwewe ukatendawo kuna Mwari, Mwari vanogona kukubatsira ukapinda mukati mequeue
ukapinda mukati meregister, ukapinda mukati memutsetse mevakomana vakanetsa mukati mebhaibheri, mazita arimo echembere dzedu nedhara dzedu nemachinda, vana Abrahama, vana Abel, vana Sara, vana Rahabhu, vana Moses varimo vanogona kukubatsira kana wahwisa nyaya iyi kuti nekutenda newe unogona kubudirira. But kwezuva ranhasi toda kutsanangura Jesu ndiani, imwe pati yacho. Kana tiri kuverenga tichakumbira muranda washe atinamatire ativerengere vaHebheru unotanga pachapter 5 vhesi ya 4 kusvika pavhesi ya 6. Ndichazokusvetukitsa woenda pavhesi ya 10 woenda pachapter 7. Ngativerengei munhu waMwari. vaHebheru chapter 5 vhesi ya 4. Hongo. Akuno munhu ungazvitorera basa iri rinokudzwa asi kana achidanwa naMwari saiye Aroni. Saizvozvovo Kristu haana kuzvikudza iye achiitwa muprista mukuru, asi wakakudzwa naiye kwaari, waakati kwaari, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka. Vhesi ya 6. Sezvaanorevawo pane imwe nzvimbo achiti, ndiwe muprista nekusingaperi, nerudzi rwaMerkisedeki. Vhesi ya 10. Vhesi namba 10. Yeah. Akanzi naMwari muprista mukuru une rudzi rwaMerkisedeki. Very good. Ojamba ipapo. Ndoda kuti uinde pachapter 6. Okay. Vhesi ya 18 to 20. Verenga tinzwa. vaHebheru chapter 6 verse 18 to 20. Yeah. Kuti nezvinhu zviviri zvisingashandurwe nokutipa zviri Mwari haagoni kureva nhema, right? Tive nesimbiso yaakabata iyesu takatizira kutariro yakaiswa pamberi pedu, right? kuti tibate, right? yatinayo nechisimbiso chomweya, right? tariro isingazununguswi, yakasimba inopinda kune zviri mukati, right? nechidzitiro chetemberi, right? pakapinda mutungamiriri, right? Nokuda kwedu, right? Iye Jesu wakaitwa mukuru nokusingaperi, une rudzi naMerkisedeki. Chapter 7 vhesi ya 1, right? Nekuti Melchizedeki uyo mambo weSaremi, iye mambo weSaremi, muprista waMwari wokumusoro-soro, wakasangana naAbhurahama pakudzoka kwake andouraya madzimambo akamuropafadza, right? Abhurahama akamupawo chegumi chezvose, iye pakutanga ari mambo wokururama, right? Kana zvichishandurwa, uyezve mambo weSaremi, nekuti mambo worugare. Vhesi ya 3. Asina baba, asina mai, asina madzikuru, asina kutanga kwamazuva kana kuguma kwoupenyu, asi wakafananidzwa nomwanakomana waMwari, unogara ari muprista nokusingaperi. Ngatidzore usodi tinamate. Baba vekudenga, tinofara kuya pamberi penyu, takuzarura zvakavanzika zvavatsvene, tinonamata kuti muye mududziri nomudzidzisi. Izvi takumbira muzita raJesu, amen. Ndiani Merkisedeki? Ndo patoda kutangira. Pane zvatsanangurwa zviri kuratidza kuti munhu uyu ai munhu mukuru, uye ari munhu mukuru. Bhaibheri raisa pachena kuti akanga ari muprista. Kwete izvozvo bedzi, Bhaibheri raisa pachena kuti munhu uyu aikararama pataimi yaAbhurahama, akatopiwa zvegumi. Zvazvinoreva ndezvekuti aidyawo sevanhu, aimwa mvura. Hanzi munhu uyu apiwa zvegumi, asi haana baba, haana mai, haana madzitateguru kana madzisekuru, haana. Ikaka kadenderedzwa aka ndo kanoshonyorora mutsipa wavazhinji chero wavadzidzisi. Saka vamwe vodhivhaidhana woti saka Merkisedeki munhu akadonha kudenga, nokuti anonzi haana baba, haana mai, haana sekuru, haana madzitateguru. Kana kuti kuda Mwari vakauya akamusika nobva aiswa apa. Ndo zvinofungwa nevamwe vachidzidzisa saizvozvo. Mubvunzo unoti Merkisedeki ndiani?
tapindura kuti Merkisedeki ndiani, tochibvunza basa raMerkizedeki ratapiwa. Hanzi aive mambo ari muprista. Tapedza kutsanangura ipapapo, tochitsanangura kuti kwatiri nhasi tiri mubhuku ravaHebheru, uprista noumambo hwaMerkizedeki hunei nesu. Saka takutsanangura Merkizedeki ndiani. Number 1, aive munhu akatorarama patime ya Abraham. Patime iyoyo Abraham akatoendesa zvegumi kuna mambo Merkizedeki aiva muprista patime iyoyo. Hanzi Merkizedeki patime iyoyo ndiye aitonga nyika inonzi Salemu, kana kuti inoreva kuti rugare. Apa hapana dambudziko apa. Ndoda kutsanangura apa pekuti haana baba, haana mai, haana sekuru, haana madzitateguru. Ndo kona yandoda kutsanangura iyoyo. Pakona iyi ndisati ndafudugura poto yangu, ndoda kugara ndazivisa kuti John chapter 1 verse ya 1 to 3 inoti iyo pakutanga kwaive neshoko. Shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko raive Mwari. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kumwe chimwe chakazoitwa. Kana uchiverenga mukati mebhaibheri, whether Genesis kana Exodus kana zvakazarugwa, kana pakati pese apa panotsanangura kuti zvose zvakasikwa naMwari zvakasikwa in 6 days. Mwari akanga apedza. Seri kwazvo hakunazve chimwe chakazosikwa, angava vanhu kana mhuka, kana zvinobatika kana zvisingabatiki. Hakuna imwe agenda yekusikwa yakazoitika seri kwe6 days. Until today tiri kurarama muzvinhu zvakasikwa naMwari, zvikapiwa murayiro wekuberekana within the 6 days. Saka Merkizedeki abva kupi? Kudenga kwakusina vanhu, kwaiva naMwari, kwaiva naJesu, kwaiva naMweya Mutsvene, kwaiva nevatumwa. Vanhu kwakusina. Yes, we are very much aware. Kune nyika dzimwewo dzakasikwa naMwari, dzine vanhu vasina kutadza. Ivavo vacho kudenga kwatiri kutsanangura, vamwe vacho havasati vatokusvika. Therefore kudenga hakuna munhu aireko. Saka Melchizedeki akabvepo. Sezvinei mabasa apostori iyoyo imboverenga chapter 17 verse 26. Mabasa apostori chapter 17 verse 26 inoti mabasa apostora chapter 17 verse number 26. Okay. Wakaita marudzi ose avanhu, right, achibva kune mumwe chete, right, kuti agare pasi pose panyika, right, ambotara nguva dzavakatemerwa, right, nemiganhu yekugara kwavo, right, kuti vatsvake Mwari, right, zvimwe vamutsvatsvadzire, vamuwane, right, kunyange asiri kure nemumwe nemumwe wedu. Bhaibheri robva rati panapa wakaita marudzi ese achibva kumunhu 1, and that munhu 1 ndiAdam. Seri kwaAdam tinomhanya tosvika pana Noa, ndo patakasara tine vanhu 8. Saka vese variko nhasi tiri madescendants aNoa nemhuri yake. Ndo kwakatobvawo Melchizedeki. Vhesi iri kuti hakuna kumwezve vanhu, vanhu vese vakabva kuna iyeye. Saka kana Bhaibheri chiti manje haana baba, haana mai, haana sekuru, haana madzitateguru, zvopindirana papi? Ndoda kuti udzike pachapter 7 tiripo pana vaHebheru chapter 7, uverenge tanga pavhesi ya9. Verenga ipapo. VaHebheru chapter 7 verse number 9. Yes. Zvino tingati naRevhi unopiwa zvegumi, iyewo wakapa zvegumi muna Abrahamu, right, verse ya 10, nokuti wakanga achiri muchiuno chababa vake, pakusangana kwake naMerkizedeki naye. Mira ipapo. Saka Revhi atiri kuintroduce, taakuziva kuti vese vanhu vakazopiwa zvegumi vainzi vaRevhi, vakabva kurudzi rwaRevhi. Nobva panzi Revhi akapiwa zvegumi, akasiyana naMerkizedeki, nekuti Merkizedeki
hanzi haana baba namai nasekuru namadzitateguru. Asi Revhi ari kutonzi aive mudumbu raAbhurahama achipawo zvegumi kuna Merkisedeki. Saka uprista hwaRevhi hunawo madzisekuru, hunawo madzimbuya, hunawo madzibaba. Asi Merkisedeki onzi haana. Chii chiri kutaugwa? Ini ndagara ise yatingati disclaimer. Melchizedek aive nababa, aive namai, aive nemunhu akafanana nesu. Asi pari kunzi anga asina baba namai, hapazi pakuberekwa, asi pabasa reuprista. Ndo pasina reference kuti kwana Melchizedek kwaiva nemadzibaba vari mapriest, kwaiva nemadziteteguru vari hakuna. Zvakangotangira pana iye zvikaperera pana iye. Poindi ndofunga right. Kandidzizokorore kudzinza rana Merkisedeki, tichibva pana Merkisedeki tichidzokera kuna Noa, hapana muprista pasina. Uprista hwaMerkisedeki haana kuupiwa nababa vake kana nasekuru vake, avo vakafa vari mafama vachichengeta hwai nemadhongi. Merkisedeki ndiyewo kutanga kuita mupristi. Haana mwana wakazosiyira uprista hwacho. Ndosaka pana pachinzi haana baba paupristi, haana sekuru paupristi, haana madzitateguru paupristi, nevana vake havana kusiyirwa uprista ihwohwo. Ndofunga ipapo pabatika. Takuda kuchiuya kuti saka uprista hwaMelchizedeki hunei nesu, ko umambo hwake hunei nesu. In the first place, ndinoti vana vaMwari vagare vaziva kuti maofisi aya ari 2 haaite pamunhu 1. Hazviti it's impossible for one to be both a king and a priest. Hazviti. Akasiyana east and the west. Maofisi iwoyo haaite pamunhu 1. Uyu anofanira kuti opiwa basa rake reupriest, uyu opiwa rake reumambo. You know kuti in the governance of Israel there were 3 important offices: the king, the prophet and the priest. Saka mune maitawo neofisi yake, either uri muprista or uri mambo or uri profita. Mwari vaitaura nomuprofita. Muprofita oenda kuna mambo, oudza mambo Mwari vanoda zvakati. Mambo oenda kumupriest, iwe mupriest gadzira temberi vanhu vanamate vachiita so. Ndo zvaiitwa izvozvo. But the mystery of Melchizedek aive nemaofisi acho ese ari 1. Now ndo patiri kuverenga vana vaMwari pari kunzi Jesu uprista hwake hwakafanana nehwaMelchizedeki. Now let me hatichiwaranyurai kanyaya kacho. Uprista hwana Aroni ndewedzinza, ndewerudzi. Vaipanana chimuti. Nyangwe vana Chiriga taida kuita mapriest, tisiri verudzi rwacho. Nyangwe taigona kupa chipiriso, tisiri verudzi rwacho zvasingaiti. Zilongo uri wekwaRevhi, uri wekwaAroni, chitanda ndechenyu kusvika nekusingaperi. But uprista hwaJesu hauna madzibaba. Now you need to take note kuti pari kunzi Melchizedek anga asina baba. Tapatsanangura kuti hazvirevi kuti baba anga asina. Just like Jesu ari kunzi uprista hwake hauna madzibaba, it doesn't mean kuti Jesu baba anga asina. Jesu aive nababa wake. Zvisinei neuprista aive nababa wake. Saka paofisi yeuprista Jesu haana reference kwaanoenda kuti baba ndaakuita muprista chindiudzai kuti saka pabasa racho ndinoita. Hakuna. Watanga pari hunoperera pari. That point must be very clear. That is why taverenga chapter 5 yaHebheri chiti ndiwe muprista nokusingaperi, unorudzi
namelchizedek, that is vhesi ya6. Kana wanga wakatera vhesi ya10, uri muprista akanzi naMwari, muprista mukuru unorudzi namelchizedek, that is vhesi ya10. Nobva taisiya, nobva taverenga chapter 6 vhesi ya19 na20 yatinayo itariro iyo. Tariro yatinayo sechibatiso chomweya, tariro isingazunungusi yakasimba inopinda kune zviri mukati muchidzitiro chetembere. Pakapinda mutungamiriri wedu nokuda kwedu iye Jesu Kristu wakaitwa muprista mukuru nokusingaperi, unorudzi naMelchizedek. Saka hazvisi kureva kuti Jesu ari mutribe, ari muclan yanaMelchizedek. Pari kunzi uprista hwaJesu nouprista hweMelchizedek zvakafanana, zvine same source, zvine maitirwo mamwe chete. The traditions, the systems, hochekoche dzacho ndedzimwe dzakasiyana nedzaAaron. Why Melchizedek akaitwa maofisi mairi? Ndati maofisi aya asangani. Hatina a lot of information kuti aizvifambisa sei, kuti ari mambo anoenda kundorwa nevanhu, kuchiufiwa, achisimudza munondo achibaya vanhu, odzoka oita muprista anoreverera futi vatadzi. It's impossible. We have no details, but I'm so happy kuti kana takutaura naJesu Kristu, we can explain how Christ qualifies to be a king and a priest. Let me explain, vana vaMwari, kuti uprista hunoreva kuti unomira pakati paMwari nemutadzi. Mwari paanofanira kusimudza munondo achidestroy vatadzi, iwe semupriest unokumbira kuna Mwari uchireverera kuti Mwari varegererei mukuipa kwavo, vapei chance, tipei vhangeri, tivadzidzise vatendeuke, warurama pamberi penyu. Ndo basa remupriest, kudzidzisa shoko raMwari nekureverera nekunamata. Munhu anoita basa iroro haagoni kuzosumudza munondo akubaya vanhu nekudeura ropa, hazviiti. Muprista anounza rugare kwete nehondo, anounza rugare nemunamato, anounza rugare nechipiriso, anounza rugare nekutaura naMwari, anounza rugare neshoko raMwari. Haasimudzi munondo achirova, atadza. Izvozvo muprista aiti. Asi mambo kana achiunza rugare, you know kuti every king, every president, basa rake kuchengetedza the constitution of the nation. Muconstitution yenyika imwe neimwe, chii chiri muconstitution chiri important? Zvinhu zvenyika iyoyo. Chii chatiri kuti chinhu chenyika iyoyo? Vanhu nemaresources enyika iyoyo, nemaborderlines, the territorial borders of that country or nation. Ndo basa ramambo kana kuti rapresident or prime minister of every country, to make sure vanhu vemunyika uyu they are safe and secure. Ndo his mission number 1, kuchengetedza rugare noupenyu hwavanhu vose. Zvofanira kutoitika kuti every time cabinet, maministers nema-MP pavanosangana nemukuru wenyika, vanofanira kumupa report yekuchengetedzeka kwakaita vanhu. I know kuti vanhu tiri kufa nekurwara, maaccident nezvimwe zvakadaro. Zvofanira kutoudzwa mukuru wenyika kuti muconstituency yangu as an MP ndafirwa nevanhu 200, and the president will not take that one lightly. Kuti muconstituency iyi kwafa vanhu 200. He wants to know kuti chauraya vanhu ivavo chisingagadzirisiki chii. Ichocho inzara here, kurwara here, tashaya here mushonga, tashaya here chikafu, chii chaitika. Kana ari maaccident akonzereswa nei, ma-MP nema-minister, they must answer kuti chii chiri kuitika, because
chiri kupa simba mutungamiri wenyika iconstitution inoti takugadza kuti uchengete vanhu ava munyika yavo vaine rugare. Then maresources enyika iyoyo, mombe dzedu namatatya edu namadzvinyi edu negoridhe redu nesirivha yedu nembeva dzedu nemiti nemvura nezvese zvenyika iyoyo, he is supposed to make sure everything is safe. Hakuna nyika inoya yoluta zvinhu zvemunyika mevamwe. Ndo basa rapresident. Kukangoita munhu oro nyika yafunga kuita zvimwe zvinhu, iye ane simba rekushandisa munondo kuti agwire vanhu vake, achengete vanhu vake. Saka mambo anounza rugare achishandisa munondo, asi mupristi anounza rugare achishandisa munamato. That is why ndati maofisi aya ari 2 haagoni kupiwa munhu 1. Kuti ruoko rwambouraya rwadeura ropa, the same ruoko rwakunamata rwakukumbira aiwa, hazvidaro. Mambo ane simba rekushandisa either munondo kana shamu kana dzimwe nzira dzekuti nyika yake igare norugare. Asi muprista ane territory yekuunza rugare only via munamato. How does Christ then qualify to be a king and a priest? Ndati hatina manotsi akawanda ekuti Melchizedek zvinizvi azvigona sei, but it makes a lot of sense kana ndichiverenga pataverenga apa kuti hondo yaive yemadzimambo. Kana mama akateerera uchiripo kapa chapter 7 yavaHebheru, verenga futi verse 1. Verse ya 1. Nekuti Melchizedeki uyo mambo waSaremu, muprista waMwari wokumusoro-soro, wakasangana naAbhurahama pakudzoka kwake kundouraya madzimambo akamuropafadza. Chimirai ipapo. Abrahama haazi mambo, right? Mambo ndiMelchizedeki. Abrahama oenda kuhondo, obviously chakamuendesa ndiLoti mwana wake. Ndiani aifanira kuenda kuhondo iyi? NdiAbrahama here ndiMelchizedeki? NdiMelchizedeki ndiye mambo, ndiye aifanira kunorwa nemamwe madzimambo. Melchizedek haana kuenda kuhondo kune mamwe madzimambo, kwaenda Abraham. Why did not Melchizedek go to war? Because ane imwe ofisi yeupriest isingamutenderi kundouraya. Hence Abraham ndiye akaenda akanodhila nemadzimambo, akanga atora Loti mwana wake. Melchizedek akasaenda. Chakamutadzisa ndeimwe ofisi iri maari yeupristi isingamutenderi kuuraya. How does Christ then qualify to be a priest after the order of Melchizedek? Anofana kuqualifya kuva mambo o qualify kuva mupristi on one condition. Haafaniri kudeura ropa revanhu. Anofanira rather but panongodiwa ropa richadeuka kuti aise rugare muvanhu. Saka hamene kuti achazviita sei, but haafaniri kudeura ropa revanhu. At the same time anofanira kunamatira vanhu, oramba ari mambo. Saka toda kumenya nyaya yedu titsanangure kuti Kristu anoqualify sei to be a priest, not after the order of Levi or Aaron, but after the order of Melchizedek. Toda kuti uverenge Zechariah chapter 6 verse in 13. Zechariah chapter 6 verse in 13. Pane pfungwa iripo yandofunga kuti yakanaka kuiterera. Zechariah chapter 6 verse ya 13. Chapter 6 verse ya 13. Verse ya 13. Ndiye uchavaka temberi yaJehovha, iye uchava neumambo. Mira ipapo sati waenda kure. Already patotaurwa maofisi mairi. Achavaka temberi yaJehovha. That's the work of the priest. Kuvaka temberi yaMwari zvinoreva kuvaka building nekuvaka vanhu ibasa reupriest. Nobva panzi uye zokorora. Ndiye uchavaka temberi yaJehovha, iye uchava neumambo,
uye uchagara pachigaro chake achibata ushe. Uye achagara pachigaro chake achibata ushe. Uchava muprista pachigaro chake choushe. Ova muprista. Andikuona kuti pari kutsanangurwa maofisi mairi asingasangana. Anogara pachigaro choushe. Ova muprista. This is very ausati usagara pasi. Uchava muprista pachigaro chake choushe. Verenga pekupedzisira. Uchava muprista pachigaro chake choushe. Right? Ranga nerugare. Saka ramba wakamira. Uchava muprista pachigaro choushe. Now azviiteka kuti muprista agare pachigaro choushe. Muprista anogara pachigaro choupristi. Kwete choushe. Saka panapa panofanira kuvhundunugwa kuti apinda sei kunoita muprista ari mambo. Chinzwa last statement inoti kudi rangano yorugare. Rangano yorugare ichava pakati pavo ivo vaviri. Now ivo vaviri inogona kutsanangurwa nepfungwa mbiri. Number 1, kuva mambo nekuva muprista panofanira kuva the council of peace. Oro pakati paMwari naiye panofanira kuva the council of peace. Hazvina basa wazvitora sei. At the end of the day, mission ya Melchizedek must assure there is peace. Saka adzokere pana vaHebheru. Adzokere pana vaHebheru tiripo pa chapter 7 zvikanzi verse ya 2 iverenge. Verse ya 2 chapter 7 iverenge inoti kudi. Verse ya 2. Ongo. Abraham akamupawo chegumi chezvose. Right? Mira ipa. Yes. Abrahama akapa Melchizedek chegumi chezvose. Muri kuzviona here vana vaMwari kuti nyaya yechegumi haina kutanga naMozisi. Muduku panyaya iyi. Kwayakatangira kunorema. Haina ngotanga naAbrahama. Matauriro ari kuita Paul suggest kuti zvaizikamwa kuti kunobviswa zvegumi zvichiendeswa kumupriest. It's clear there. You also need to know kuti before Judah and Aaron and Levi zvegumi zvaibviswa kumupriest. It's an eternal and a permanent feature yekunamatwa kwaMwari kubviswa kwezvegumi. Vapanzi chii? Abraham akamupawo chegumi chezvose. Iye pakutanga ari mambo wokururama. Iye pakutanga ari mambo wokururama. Kana zvichishandurwa. Mire marufu. Pakutanga aive mambo wokururama. The king of righteousness. Neimwe nzira word rashandiswa rekuti of righteousness. Mambo we rugare. Zvinoreva kuti maari maive nekururama kwacho kunobuda kuchiinda kuvanhu. Akanga asingagadziri kururama kusiri maari. Of means out of him went righteousness. Zvichibuda maari mukutaura nokuronga nokuita nokutonga aizikamwa kuti ndi mambo okururama. Saka toda kutsvaka point yekuti Kristu anoqualifya sei kuva mambo werudzi rwaMelchizedek. Ndoda vanhu vaMwari vanoteerera because ndoda kuti dzike mbichana kwanda kuenda chero vadzisviki. Jesu anobva pachirayiro nevadzidzi vake. You know the story. Vari 12 va11 Judas asipo. Apinda muGethsemane. Right? Ari kunamata ari muGethsemane. What is that office? A priest. Ari panzvimbo yekunamata. Judas anosvika aine masoja and other Jews. Vosunga Jesu. He is arrested and treated as a prisoner. In what office and what capacity? In the capacity of a king. Vari kuti mhosva yake akazviti ndiri mambo. Saka asungwa ari mambo. Judas ari kusvika aine mauto. Jesu ari kunamata. Saka Jesu ndati ari kuarrestwa, ari kusungwa as a prisoner. As ari kusungwa in the office of a king. But this same king anofana kusimudza munondo. Hello? Anofana kusimudza munondo to make sure aisa peace kune vanotenda kwaari. Rather Jesu asimudzi munondo
vari asungwa kudaro, Peter ndiye akasimudza munondo, nomva ada kuslasha munhu, nomva nzeve yadonha. Zvikanzi naJesu, no, I will not gate the peace through the sword. Tora nzeve dzosera, nomva nzeve yadzoserwa, ikanamira pain ikapera. Kanzi denda handichida, even army yacho ndinayo. I will not unleash the army. Umambo hwangu haugadzirwi nekudeura ropa. Jesu aiziva kuti seri kweumambo kune uprista, kana kuti seri kweuprista kune umambo. Saka iye samambo haafaniri kudeura ropa, but anofanira kurwira vanhu vake. Saka Jesu anosungwa, nomvaendeswa kukoti yaPilate, nomvaendeswa kukoti yaHerode. Why? Because aifanira kunoripota kumatare edzimhosva anotonga. Kings were supposed to deal with the king, and Jesu aifanira kuunza the peace. He was supposed to deal nemadzimambo ayari tu, atore vanotenda kuna Mwari mumaoko aPilate nemaoko aHerode, ovasubmita kuna Mwari. What happened? Zvedi Jesu akatongwa, and Pilate anoti handisi kuona mhosva nemunhu. He was told kuti mhosva yemunhu, akaclaima kuti ndiri mambo wavaJudha. Pilate akati but hapana nyaya man. Anyway, mambo ndiHerode, muendesei kuna Herode. Nomvaendeswa kuna Herode, aendeswa kuna Herode. Zvikanzi well, thank you, ndanzwa mhosva yake, but tisatatonga nyaya, ngambonditira miracle. Jesu akati, I have no time to waste. Iwo akauraya John the Baptist, oda ndikuitire miracle, I will not do any miracle. Hanzi Jesu akanyarara kudarika kunyarara kwedombo. His silence was more silent than the rock. Hanzi kusvikira Herode aseka akati, there's nothing, do whatever you can do with him. Masoja nomva aiswa kwaari, nomva akurugwa hembe, nomva vamupfekedza that royal purple robe. They didn't know what they were doing. In other words, Herod was handing over the power of kingdom kuna Jesu. Nomva apfekedzwa that royal robe, nomva adzoserwa kuna Pilate. Adzoserwa kuna Pilate. Pilate anoti ndiani ondosunungura, Barabbas kana kuti Jesu Kristu. He acted two offices in one, right? As a priest and as a governor. As a priest, he was supposed to forgive. As a governor, he was supposed to judge and give righteousness. Where was the righteousness kuna Pilate? Akaitadza, because Barabbas angasingafaniri kuriliswa in place of a righteous man, but because Jesu aifanira kutora kururama kwake kuburikidza nekunyarara kwake nekumira panzvimbo yevatadzi. Therefore you would switch from a king to a priest, from a king to a priest, from a king to a priest. Zvaenderana nekuti chabvunzwa chii. Jesu oshandisa office inodiwa patime iyoyo. Pakabvunzwa zveumambo, akatobvunzwa, ndimi here mambo? Zvikanzi sekureva kwawaita. Akanzi torilisani vanhu vodaidzira. Zvikanzi dei uchiziva zvokwadi, zvokwadi yaikusunungura. Zvikanzi zvokwadi chii? Hapana, haana kuzoteerera anza. Angadai akaudzwa kuti hakuna unoenda kuna Mwari asino mandiri. I am the mediator. I am the way, the truth and the life. Saka Jesu aimiririra uprista neumambo. Tera munhu waMwari. Saka he would switch from a priest to a ningi, to a king, from a priest to a ningi. Kurowa kwese kusvika Jesu aroveregwa pamuchinjiko. He acted in the place of a king. Why? Because paifanira kudeuka ropa ravatadzi, paifanira kudeuka ropa ravakaipa, paifanira kudeuka ropa reviolence, paifanira kudeuka ropa remasoja, paifanira kudeuka ropa rehondo. Jesu akadeura ropa rake, akadeura ropa rake, akadeura ropa rake. And now you unogona kubvunza kuti saka umambo akaona sei ropa risina kudeuka? Rakadeuka. Rather haana kudeura ropa revanhu vaaitsvagira rugare, akadeura ropa rake. So he qualifies as a king. Number one. Number two, Jesu asati afa ari pamuchinjiko anonamata, baba varegererei, havazivi zvavanoita. That was prayer number one. Prayer number two, Eli lama sabachitani, Mwari wangu, Mwari wangu,
mandisiyireko. Not only that, last statement yake, baba ndinoisa mweya wangu mamuri, I've done zvandaifanira kuita, ndaita, ndapedza basa rangu rekugadzira rugare as a king. Ropa radeuka radzidza, as a priest ndanamata, zvaitwa zvapera. Now I surrender all things to your final judgment. And hence in prayer, in the 7 statements dzakataurwa naJesu ari pamuchinjiko, Jesu anga ari mupriest achideura ropa, Jesu anga ari mambo. And therefore Jesus qualifies as a king and a priest after the order of Melchizedek. But anodarika zvaMelchizedek, because handipazivi Melchizedek paakafa, handipazivi Melchizedek paakareverera vanhu. We are only told he was a priest. Asi paJesu I have evidence. Jesu achinamata, baba vakanga mwirei, havazivi zvavari kuita. They don't know what they are doing. Eri ramasabachitani, tetelestai, zvaitwa zvapera. Basa rekudzosa rangano yorugare, the council of peace, yaitwa yapera. May I say, kune vana vaMwari, in these things Jesu ane rudzi naMelchizedek ndiye ega anoqualifya to be a king and a priest. Ndipedze nyaya iyi ndichiti, now Paul achitaura nevaHebheru chapter 4, simuka munhu waMwari muverenge, verse 8 inoti kudii? vaHebheru chapter 4 verse 8. Ndekuti dai Joshua akanga akavapa zororo, haizoreva rimwe zuva pashure. Mirai pa, usagare pasi. Saka pari kutaurwa nyaya yezororo, kuti vaIsraeri vafanira kupinda muzororo, havana kuzopinda muzororo macho. Saka pari kunzi dei kwaive nerimwe zororo, dei kwakusina rimwe zororo. Aiwaka Kenani ndo ingadai ranga rizororo ravo. Saka hapaizoreva kunzi zororo richipo. Toda kumbunzwa nyaya yezororo iyi. Dzika kumusoro unzwe nyaya yezororo. Unogona kutangira pavhesi ya5, tanga pavhesi ya3, zvibude zvakajeka. Chapter 4 verse 3 verse ya 3. Nekuti su vakatenda tinopinda pazororo irero, sezvaakareva achiti, naizvozvo ndakapika pakutsamwa kwangu ndikati havangapinde muzororo rangu, kunyange mabasa ake akanga akwaniswa kubva pakuwambwa kwenyika. Nekuti pane imwe nzvimbo wakataura pamusoro pezuva rechinomwe achiti, Mwari wakazorora nezuva rechinomwe pamabasa ake ose, napamwezve havangapindi muzororo rangu. Naizvozvo zvarichipo kuti vamwe vachapinda pariri, uye kuti avo vakaparidzirwa evhangeri kare havana kupinda nokusateerera kwavo. Unotarazve rimwe zuva rinonzi nhasi. Ndizvo zvaanotaura naDhavhidhi nguva yakahuru yakadai yapfuura, sezvaakambotaura kare zvichinzi, nhasi kana muchinzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Mira ipapo. Saka kastori kari kurukwa naPaul ndekekuti vanhu vanofanira kupinda muzororo rakatadza kupindiwa nevana vaIsraeri. Now vakatadza kupinda vaina Mozisi, vakatadza kupinda zviratidzo zviripo, vakatadza kupinda nekusateerera, vakatadza kupinda mutemo vainawo. Not only that, vakatadza kupinda vachidya mana, vakatadza kupinda vachimwa mvura yaibva padombo romusarasara, vakatadza kupinda vakakomberedzwa negore raiita moto usiku namakore masikati, vakatadza kupinda. Do you realize kuti vakatadza kupinda vatesta eternity? Mwari asati vapinza munyika yeKenani akaita kuti vatesta eternity. Vakadya chingwa chokudenga, that is mana. Vakadya mvura youpenyu usingaperi yaibva padombo romusarasara, vakachengetwa in their health. You are aware kuti for 40 years hakuna akarwara, vakafa yaive musikanzwa, asi vese vakateerera. Hakuna akachinja bhutsu, hakuna akachinja hembe, vakararama for 40 years
kusinai chembera, kusinai rwara, kusinai neta. For 40 years, murenje, they tested eternity for 40 years. Are you aware? Kuti pawakanga opinda munyika yeCanaan, no one ever thought, even Joshua haana uzifunga, because gora harina kuzoonekwa nemana yakasara murenje nedombo romusarasara. Nomva adzokera kumasueji, nomva adzokera pakuchembera, nomva adzokera pakukura nepakufa. Dai vakanga vaifunga, vangade vakanamata kuti Joshua, gore riripi, nemana iripi, nemvura iripi, ndo pari kunzi. Ivo vari kufunga kuti vakapinda munyika yeCanaan, nyika yezororo. Havana kupinda nemhaka yekusateerera. Zvino zororo richipo. Ndiani anovapinza muzororo? There's only one person who is able and qualifies kuwapinza mukati mezororo. It is the man and the office of a king. Anogona kuita mobilize his people. Ova leader wake wavo. Not only that, he is a king of righteousness. Not only that, ndiye the council of peace. Not only that, ndiye mupriest ari murereri wavo. Zvino kana vakatadza vaina Moses, ko iwe neni tina Jesu ari mupriest, ari mambo nemuprista. Ndosaka pana pachinzi isu vanotenda, isu vane evhangeri, isu vana Kristu ngatishingaire. Panguva ino vana vaMwari takuita munamato vese vane kudaira nekutenda kuti hesi vazuru vakakundikana nemhaka yekuti vaitungamirirwa nemunhu anonzi Moses, vaitungamirirwa nemunhu anonzi Joshua. Asi sisi tinotungamirirwa naJesu Kristu, hatingakundikani kupinda muzororo iroro. Vakanyemudzwa eternity, asi vakatadza kupinda mueternity. Vakapinda munyika ine shumba nembada, ina mapere anodya mbudzi dzavo. Vakapinda munyika nanhasi masueji nemakofini. Isi toda kuenda kunyika ichagara nekusingaperi. Uko mambo wedu nomuprista wedu ari iye Jesu Kristu, unorudzi na Melchizedek. Akaenda mberi, anonzi naJohn, akaenda kunogadzira pekugara semupriest. Akaenda kuregistration office kundoregister vese vanotenda nekuudza Baba kuti pakatadzikwa naMoses naJoshua, inini nomuchinjiko ndakapagona, because pamuchinjiko ndakasimbisa umambo nekudeura ropa rangu, uye pamuchinjiko ndakanamata munamato. Zuva rikadzima, nyika ikadengenyeka, makuva akazaruka, vakafa vakamutswa, tembere dzikabvaruka. Ndine evidence yekuti I've accomplished the Melchizedek order. Takuita munamato, kudaira kuna Jesu, nekusimbira maari, nekugara maari, unorejestwa kune vachapinda mumambo worugare. Apo Jesu ari mupristi worugare, ari mambo worugare, ane rangano yorugare. Ngatitsinzine tinamate. Baba wekudenga, muzita raJesu tinokutendai mukana wamatipa kuziva kuti ndimani. Ndimi mambo wedu nomuprista wedu, kwete mambo bedzi, si mambo anogadzira rugare neropa rake, nomuprista anogadzira rugare nekureverera nokumirira kwake. Zvakaonekwa pamuchinjiko, zvino tinodaira kwamuri. Hakuna mumwe mambo akadai, hakuna mumwe muprista akadai, hakuna rimwe zita kudenga kana panyika ratichawana rugare naro kusiya kwaJesu Kristu. Pakadonha Adamu and Eve, imi ndo pamakamukira. Pane guva raAdamu naEvha ndo pane resurrection yaJesu Kristu. Pakagwadamira vakatangira vana Revhi nana Aaron, ndo pakaradzwa simba renyu noukuru hwenyu. Zvino tinoisa vanhu venyu pamberi penyu kuti vadavire kuvhangeri, vagadzirirwe nevhangeri, kusangana naJesu pakurira kwehwamanda. Patichapinda paumambo unogara nekusingaperi,
vangava panorwara nevanotambudzika. Sai runyararo kuti shoko renyu riitike. Rinoti mweya washo uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza ndisunungure vakatapwa, svinudze mapofu nekuregedza vakatsikirirwa, ndinyaradze vanochema paZioni, nekuisa mafuta panzvimbo yemadota. Vai Mwari wedu mazuva eupenyu hwese, shoko renyu rirambire mukati momwoyo yedu, muzita raJesu tokunamatai, amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa.